Kweduno Mabuja akanakitsa tauya anodzanyasi zuwa rochimakumi mairi noribodzi mwedzi uno waGunyanama poti rutanda tiri kumatalodzi mhosva uyo akabatiwa kuti ainyepera kuita chiremba pachipatara chikuru chomupiro kubulawayo zita rache chairo kwaindi Taurai Prosper wanhu waone agonyepa kuti kwaindirinini chiremba anonzi Prosper Ndlovu warume pakanyangariwa kuno agarisiwa mujeri pokare anzi achazobenuka kudare asi anenge andorimo mustokisi ari kubuditsiwa bauyu pakanyangaritsapo. Tiri kufara kuti kwai kwabatiwa vanhu wana vokunyika yekuCameroon wabatiwa wano mapasipoti omuZimbabwe matsva iwayo warume pakanyangariwa. Kwai wabatiwa pazambuko Robert Bridge wachipinda muSouth Africa wabatiwa nokutoti mubiyawo azotadza kureketa ashona apa wese wangu wapuwa mazita nomasenemu ochishona Mabuja pakanyangariwa apo wari kureketa iyo kuti kwai takabhadhara mari inoita churu chibodzi no500 pamunhu mubodzi kuti tipuwe mapasipoti iwayo. Orerere ya rekai tichione manje kuti zvichaitiwa sei, ichaperera papi. Tikuramba takavhura dziso ipapo nokuti pachiri bari kuziva kuti zvekuCameroon zvacho njao chere mazitayo kana kuti njewamwe. Rekai tigoringa kuona kuti zvinopera sei, pauri kubva chaipo pachanyatsoburika hapo pachena. Charamba tichizviringa izvozvo. Kuno imwe hwarawa ino makore 54 54 pachirungu yapowa makore 15 okugara mujere nokuti yenge iri kubhinya mubvana nemakore 10 Mabuja pakanyangariwa. Kwai aiti kana amubhinya obva amupa kumari pokare ino mazai tima rakadari inobva waita kuti saya ili makore apo atori mashoma. Dai waita kupfikira mujere wachibva wataya makiya acho kurefu chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvi. Asi zvisvinuba ndo zvakareketiwa namutukudzi kuti dai tambonyara tapindiwa nei pfungwa dzedu munhu. Wamwe pokare wakasiya wapara mhosva munyika medu muno, mhosva yekuuraya John Zviwi pokare naListus Vanda mudzimai wache wari kunzi kuSouth Africa kuko wakatizira wakabatiwa kunzvimbo yeBramfeature kunodare rabvuma kuti waendesiwe kuZimbabwe watongerwe nyaya dzawo ikweyo. Rekai tione kuti wachaiburika chere nyaya iyo kana kuti zvinenge zviri papi. Tinenge chikunyepai kuti wanenge watikaira sei. Bato roZANU-PF kureketa kuno ragototi isusu tachinja maitiro manje takuda kuderedza nhamba yewanhu wachauya iko kumusangano woconference uri kuitiwa aamba nehako zvifungidzira kuti zvichaitika kuZANU-PF izvo, asi tiri kuramba tichitenda kuti zvinenge zvichitekaira tichiona. Ipapo wagoreketa kuti kwai wanhu wari kubva padunhu padistrict ndowega wakaenderera mberi kuenda kumusanganoyo hwii kuti wanhu wese kubva pasi zvaiitiwa makore okare. Kwaburika izvezvi kuChegutu kuti kwaitiwa rari yatagokunyepa inozuro iya yekuFrelimo waita rari yawo. Mutungamiri webato rawo ari kupinda musarudzo Daniel Chapo anga atoripo achichapura ipapo kureketa chawo chiputukezi ichocho. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Peno hwendo unouya muchaonawo ZANU-PF akaendawo kuMozambique motoziva kuti paita kunyangariwa. Koka wazhinji wanhu wakapuwa zvitupa zvokuMozambique wari waZimbabwe waribe kana umbogara kuMozambique iko pakanyangariwa. Tiri kufungidzira kuti peno kuno wamwe pokare wokuMozambique wachapuwa zvitupa kana kuti wakatopuwa kare kumirira nguva yokuvhota basi muZimbabwe. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera papi izvi. Ndo zvinonyanya kuzohwadza mapato anopikisa akaita sorinamo izvozvi. Nzvimbo yoBeit Bridge kureketa kuno kwaiyaita kakundengendeka mbichana karibe kunyanya kwaikaitika ikweyo. Asi tiri kutotenda kuti yawe watinunura kuribe kuzoitika zvikuru zvinoita kupaza nzvimbodzo wanhu kana midhuri inogwira wanhu iya. Aiwa tiri kuramba tichizvitenda kuti paribe izvozvo zvaitika. Rekai tirambe takaparinga kuona kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai Mabuja.
wari kumirira washandi hurumende kuti waite kureketa nehurumende kuti waone kuti pane achaingidzira mari pokare kuti wachaingidziwa mari, wari kutiwo waramba zvareketiwa nehurumende kuti tichambokupai imwe shoma yakatiingidziwa mbichana. Kwai wari kuzvidaba. Rekai tione kuti zvichaperera papi izvozvo, nekutoti ticharamba takaparinga ipapo panodziso panomaripa. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Kambani iyo CBZ kureketa kuno iri kuita kuzetemura vanhu, iri kugwema kwai wakuru wari kusvika 13 ndo wari kutanda kubuditsiwa mabasa. Izvezvi wakutotanda kuendesiwa kuti kwaike kajei mari makagara henyu, mwedzi 3 ichipera, zvinenge zvapera izvo wotosiyana nawo. Warume pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaona kuti mbanani wachasiyiwa, mbanani wachasara. Pokare kuti mbanani wanenge wachigwemiwa nobheura racho kana rasimuka. Tinenge tichikunyepai ipapo kuti zviri kutekaira sei. Tiri kundofara izvezvi kureketa kuti vanhu vamwe padandemutande papa wakutoreketa kuti aiwa dandemutande roStarlink ratanda kusvika mudzimba dzavo. Kwai zvaakuita kusvika chaiko kusvino. Zvinofadza kai zvindozvi zvino zvakanaka izvi. Rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai kuti zvimwe zvinenge zvitora nzvimbo. Vanhu vari kuita kufara. Ndo zvakureketiwa nevafana vechimanji kuti nyika yese iri kufara. Starlink yakaita zvino. Wanoita zvokuchengetedziwa kwomhuka Zimbabwe National Parks, Zimparks pachirungu, kwai wanyorerana pasi kuti wagosimudzire nzvimbo inogara mhuka inonzi Chizarira yokubhinga. Wari kubatsirana neivo wosangano rinonzi Defend nomiririra kodzero dzomhuka pasi rese. Tikuramba tichizvitenda izvi tichiti zvakanaka ngazviende mberi, tione kokuita urendo hwakanaka. Tikundoimba kuti mitengo yacho inenge iri naniwo kana zvatanda kusenza. Tikaringa dzobhora nyasi dzatambiwa rochibuku riya ngezi Platinum yazoja chikwata cho kepekepe yaFaraiji Zanu-PF nomapena mana, kepekepe ikagwedza 3. Tikuramba tichizvitenda izvi wabuditsiwa wafana waFaraiji Zanu-PF. Pokare Manika Diamonds yajawo chikwata cho FC Platinum nokabodzi kwa 0. Unobva waita kuona kuti haidiwo zvinochinja idi pasi rese. Mbana agozvifungira izvozvo kuti FC Platinum chaiyo ingajiwe zvakadando. Zuva ramangwana kuri kutamba Simba Bora no Highlanders Hailanga Boso. Rekai tione kuti zvinenge zvimbotekaira sei ipapo zuva ramangwana. Dynamos iri kutamba pamangwana nokutoti inenge iri kutamba ipapo kumutambo CAF Confederation Cup. Iri kutamba noRapa wachitambira muBotswana mumu. Ndoma wakarambira kuti rekai tireke kubenuka yedu tigarire nzvimbo ibodzi totamba tozobenuka tapedza kutamba. Izvi zvisvinu dai zvatoramba zvakadando. Tinenge tichikunyepai kuti zvimwe zvinenge zvichiitika ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Tandira muSouth Africa mumu kuno munhu mubodzi agwemiwa akapfana icho chando. Wakomana chando chiri kuSouth Africa kuku. Wendo huno chakaita kunyangariwa. Unotofungirira kuti kwaAmerica kaanguva yokirisimasi iya. Nokutoti chaita kuchena mukwerewere chaiyo yokutoti mabuja. Kana vanosaire kutambira muchando mumu. Aiwa ona yawe unoita kukwana nacho. Zvinoita kuhwadza. Apa chanyanya kuuraya wazhinji kuti wakabatiwa nacho wari munzira. Kwakutopfikiwa mugwagwa wakamira panzvimbo ibodzi. Motika unoidhurumitsa kusvikira rini mabuja pakanyangariwa, pakanyangaritsa. Kunorekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapo nokuti paribe chizvino apo. Asi tikufara kutoti vanhu vomuSouth Africa vari kuita zvinodadisa. Wakatotora magiredha avo wakatotanda kugiredha ipapa kuti mugwagwa ivhurike. Pokare wamwe wari kutoita zvokutsvaka zvokuja kunzvimbo dzakasiyana kuti waendesere vanhu vari mugwagwa mumu wareke kugoramba wachigwagwadza nochando. Tikuramba tichitenda kubatana kwakadandi. Iri dai hurumende yedu iri ino hurumende ino vanhu
wangadai watora kamagiredhawo chando awakasotenga makore aye woendesa kuSouth Africa kudai titori mubasa izvezvi kuziva kuti magonyeti ari kuturunuka achienda nzvimbo yeSouth Africa ko Giredha kanzvimbo dzidzi kuti mugwagwa ione kupfuurika zvoombererwawo manjaka kuti Zimbabwe yaita tuzvino kuno zvinenge zviri bemari inopinda mukati saka vanozvidaba izvo asi tiri kuramba titendawo muSouth Africa vari kuita tuzvino kuita kumwe kwaita kunakidza nokuhwadza nokushamisapo kare nokusuwisa ari Ben Menashe iye uya kumbonenedzera Morgan Tsvangirai kuti kwai munhu uyu anomhosva abenhuka mugemu kwaipapa atonzi nomumwe anopikisa hurumende ari kunyika yeBotswana ko iwe kandireketerewo kakuabi ako kuAmerica kuku woita kuti ndikwanise kuhwina sarudzo heno kuti zvirumbotekaira sei unosaya kuziva kuti pfungwa dziri kufunga zvino chere kana kuti dziri kufunga sei rekai tirambe takaparinga ipapo nokutoti pano nyaya chaipo tinenge tiri kunyepai mabuja uko Yoweri Museveni mugwicho wache muhohozi kwai agotoreketa kutoti aiwa ndichada bazvokupinda musarudzo zvandaireketa zviya mugore ra2026 asi ndakutomirira ipapa kutoti bambo wangu ndo wapinde munhu wese anofanira kuvhotera bambo wangu kuti apindepo kare pachigaro ngora 2026 kwai izvezvi kunyangwe bambo wangu akabva pachigaro munhu achatonga nyika anenge ari musoja kana mupurisa kuti munhuwo zvache anopinda achotonga kureketa kwakadarika kwakaita kunyangariwa zvatifungisa masoja muZimbabwe zviya zvaanomboita zviya zvokuti tinosarota basi wakaenda kuhondo tosarota basi wakaenda kuhondo kam rekai tizoramba tichipembera kana wachigwa kudari magwira wanoita iwaya rekai tirambe takaringa hedu asi wachamedza masoko yawo kuRussia kwai Russia noChina zviri kuenda watungamiri wacho wari kuenda iko kumusangano pasi rese United Nations General Assembly rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei kwai wachazosanganawo kumusangano BRICS uri kuitiwa mwedzi uri kuteerayo. Tikaringa mutambo weragibhi kureketa kuno chikwata chonyika yeSouth Africa chakaringana kuti chitambe nechikwata Argentina rekai tione ipapa kuti mbana chajiwa asi tikundoringira kuti South Africa wachahwina asi wanohwina waita kuhwina nomuseredzero chaiko wanotofanira kuti wadikitire kuti wahwine nekuti Argentinawo mazuva ano wari kuita tuzvino wari kuita zvouseza chaizvo kusimba chaiko toramba tichizvitenda izvo rekai tigumire pano sondo rino mabuja ndini wenyu Mhanduwe onawo.